Mashe Mombe, mate yako uri kuzvinzwa? Mate yako mbwa yemunhu wajera kuda kuita utengesi pese pese. Mate yako unyatsoona kuti izvona I don't care, I've got no respect for you anymore. Mate yako uda kuisa vanhu endangering people's lives. Ndorwadziwa nechi handidye zvekukumbira. I'm hard working, I work for my life. Idiot. Mate yako mukosho wako sandifonere futi ndati mate yako Mashe Mombe satanyoko. Shadrach Mashe Mombe, ndoda kutaura something. Shadrach, inini zvangochinyora kuna Nanzi ZANU-PF live bulletin wati uchindituka uchiita sese vanhu ivavo ngochifunga kuti vanondituka whatever. Tone ma-screenshots ako akawanda vanhu vakasiyana siyana. Foni yangu itori yakatotsuka silenced missed calls nema-screenshots akutumirwa awanga wachida undituka iwewe. Now listen, you Shadrach Mashe Mombe. Shadrach Mashe Mombe orido for one. Ndimba rirorarama nekutengesa vanhu, rirorarama nemakuhwa mumusangano. Inini Kerina Mujati nditori churu chine majuru acho anoruma. Nguzvinzwa, ndati ndirichi churu chine majuru acho anoruma. I can stand as a person on my own 2 feet. I don't need kuti nditi idipfe, nditi watu wandite bootlicking kuti hanzi ndisire vanhu vangu food patable or anything. Inini ndakatoendeswa nababa vangu kuchikoro. Ndakadzidza paTangenhamo primary school, ndikadzidza paChriste Mambo Girls High, ndikadzidza kuNyatsime College. I've got a traceable history yekuenda kuchikoro nema-certificates. Ndikabva ipapo ndikatoenda kuUniversity of Zimbabwe, nditori netraceable history. Ndikabva ipapo ndikaenda kunoshanda kuBAT. Ndikabva kuBAT ndikaenda kunoshanda kuCivil Aviation. Kutopinda basa kutonzi we are employing you by interview. Straight fair noti zvako zvokuda kurarama nechidzakudzaku. Uri kunzwa? Saka usandise palevel yako boss handisidofo. Inini nditori munhu ane brain. Uri kunzwa? Iwewe ndowakajaidzwa namai vako. Mai vako ndomupengo asina kukujaidza. Vaikuyamwisa vakakutikisa pabechi ravo. Uri kuzvinzwa? Mai vako iwewe ndosaskama. Uda kudzoka kuZimbabwe uchinyepa ndaita colon cancer wanga uchigara mumukuku uchiitira matuzvi mubhaketi womuka unorasira murodhi. Mate yako uri kuzvinzwa Shadrach Mashe Mombe. Uri mutengesi wewe. How many times iwewe uchifona panapa tuda malaini ndokupe mafoni emanhamba ekuUK muchinyepa kuti hanzi ndoda kupa malaini anagomwe ndoda kuita sei malaini wayo uchipa madzakudzako ako aunenge uchishanda nokudistributa zvinhu zvanaEDF. My friend, never you try me, Shadrach Mashe Mombe. I'm very tolerating and I'm a very nice person. But ukada kunditsika cons handitsokodzerwe. Handigone kurova zvibhakera like I said pana membo chinomona, but handidi zvekujairirwa. Mashoko ndinawo. Ende ndinawo ndakatokuona fair ndoda kutaura Shadrach Mashe Mombe. Handigone zvibhakera but kana chidhina kana simbi ndokukwadza nayo usatomboda kundijairira izvozvo zvofunga kuti munodherera vakadzi vese mumusangano kuti munovazhadaburisa. Ene handinawo ndinozhadaburira makumbo kana anondikotamisa. Uri kuzvinzwa? Ndozvitaurira ndakazvimirira. I don't owe ED mutsvangwa kuda tagure or anything. I don't fear them because hapana changu chekuti hanzi ndikasavati idipfe vanoswera vanditorera mota vanoswera vanditorera imba ndoswara handisape kugara. Nditori munhu atori churu chine majuru acho. Uri kuzvinzwa ka? Kana vana vangu kuno kuUK kuno kwatoenda kuzvikoro zvinobhadharwa. Kuno kuzvikoro ndezvemahara but wangu anoenda kunobhadharwa unonzi kumagrammar school. Saka usandifananidze newe fombo yakajera uda kupinda mumusangano noti uda zvigaro. Unozviti unozwa musangano
no unoda kupinda mumusangano kuti unenge uchida zvigaro ndosaka uchirarama nemakuhwa. Maida kukutaura uchairmanship hwemuharare uchaenda nokukwenya machenda id kuti upinde ipapo, uchaenda kunokwenya shure ya Christopher Mutangwa, uchaenda kunonanzva mboro yakuda Tagirei, kana kuti semudzakuzaku uchadzokera kuTriple C unopuruzira dumbu ranero kana kuti kamhanza kanero. Haufe wakaita chairman weZANU-PF Marara. Let me show you watangana nenyika. I will deal with you. Now I will show you, I will expose you. Ufunga kuti panapa ndo pandatanga. Anaotanga mbwa yemunhu basa rokusoro kukwadzisa vanhu. Ndimitabi dzineswa vanhu mapoison. Iwewe na Temba Muliswa, your time will come. You and Temba Muliswa, Shadrack Mashemombe. You Shadrack Mashemombe na Temba Muliswa, your time will come, will deal with you. Satanyoko wako usada kujairira vanhu wewe. Usada kujairira vanhu. Uchaonoza pamusangano chi basa rekungoba zimbavha, chibalendi, chimbavha. Ye ndadzoka kuZimbabwe ndaita colon cancer, ndauya ndazota se ye Musangwa ndisekuru wako. Wazotaura kuti Christmas wewe wanga usingataura kuti Christmas. Tikubuditsire ma screenshot ako nezvawaitaura. Musatanyoko wako. Iwe Shadrack Mashemombe usada kunditanga enda ndidi zvekutangwa kunzwa uri mutengesi ende uri mutengesi uZANU-PF chairman wanga uchifunga kuti uchapinda uchida kurova kwese kunzungu neunyimbo woenda wonozvinyepera kunge uri kutimu mukanya uchienda woenda nozviti uri kutimu yana id nana whatever madzakusaku. Iwewe Shadrack Mashemombe a very dangerous tribalist. Iwewe Shadrack Mashemombe iwewe unoda kuzvita wakapenga sera ufunga kuti ndati kuzoti uri mutribalist yoda kuzvita mukaranga Vitori nonsense. We know you, who expose you. Inini usatange hondo neni Mashemombe. Ndotokutaurira ndiri muZimbabwe ndakadzoka kuZimbabwe koko kana une kana kuchida zvejende neni ka tinosangana toona kuti iwe une machenderi kana kuti une matinji mhata yako Mashemombe. Usada kundijairira mbwa yemunhu. Iwe Shadrack Mashemombe wewe unoda kuswera kuti he vanzvadzi comrade sister chimbondiupindurawo iwewe Shadrack Mashemombe. Sanyatwe ndisekuru wako unobva kunyanga iwewe uriwe kuManicaland iwe unotaura kuti Sanyatwe ndisekuru wako. Wapedza izvozvo wobva wati Emerson ndisekuru wako. Wapedza izvozvo Mutangwa nangwe riri romba risingazikanwa kuti rinobva mumhondoro rinobva kupi kuManicaland. Mutangwa ihama yangu chaiyo. Wapedza izvozvo zvokuti Mutangwa ihama yako wobva wati Zvoni Tagirei ihama yako. Wapedza izvozvo kuti Chiwenga ndisekuru wako. Uri mumbiri iwewe unobva kuHwedza iwewe. Ame yako wakarara nevarume wanga nokuti waite spam warako 1 rekuti ubude zvekuti unoita hama inonzi Mukanya, woita hama inonzi Sanyatwe, woita hama inonzi Christopher Mutangwa, woita hama ya Emerson, woita hama yaChamisa. Asiri hama yako ndiani? Asiri hama yako ndiani? Ame yako wakarara nevarume wanga nokuti wakuproduce one spam rako. Usada kuti jairire wewe. Every day endangering people's lives. Anagomwe vanhu vese mayouth ekuHarare. Shadrack mutombatirei matombo akajaira kona notengesa vanhu kurarama nekutengesa vanhu. Batai munhu tyoredzerai vanhu tyoredzerai mudzakutsaku. Wajairirewe ubvira nguva mugabe uchiita zvechidzakutsaku zvako. Mbwa yemunhu uda usoroda kutoramba uchijera chakanyarara pa uchida kutotisaiza wofunga kuti kana tisiri paground unoshamisira. Imi muri paground bacho mukuitire nyika basa rekungotengesa povho ichishupika. Inini ndinambobvira ndakati Zvoni pasine ZANU-PF. Iwewe you are a sellout on record known by every Zimbabwean kuti unopinda mumusangano nokuti uda chigaro. Iwe ndiwe mudzakusaku iwewe Shadrack Mashemombe iwewe. Dzakusaku rakapandukira ZANU-PF rakaenda kuTriple C, rakabva kuTriple C rakudzoka ranzwa nekuitira matuzvi mumukuku yekuSouth Africa uchirasa mubhaketi wakudzoka yende colon cancer comrade sister Ntengerewo wachakadai comrade sister Ntengerewo wachakadai. Dai Mwari akatokuraya necolon cancer yo because an evil person. Vanhu vakafanana nemi dai Mwari achivatora ya musatanist. Hakuna munhu akakwana angasapote ED. Akakwana zvinhu zvaED 2030 zvinosapotwa nemasatanist ende uri musatanist wewe mbwa yemunhu. Anagomwe vanhu vese mayouth Shadrack Mashemombe batai murove. Hausi kubeere lendi wewe Shadrack Mashemombe nevanhu vari kuba nawo lendi kuCity Council yeHarare mama Triple C. Masacho tizaramba uchitibwedere ndokudzvanyira YouTube live button nedhozi rako iwewe mbwa yemunhu udojerera vanhu.
Satanyoko musatanyoko wako iwewe Shadrack Mashiyamombe. Mashiyamombe, mate yako uri kuzvinzwa? Mate yako mbwa yemunhu vajaira kuda kuita utengesi pese pese. Mate yako unyatsoona kuti izvona I don't care, I've got no respect for you anymore. Mate yako uda kuisa vanhu endangering people's lives. Ndorwadziwa nechi handidye zvekukumbira. I'm hard working, I work for my life. Idiot, mate yako mukosho wako. Sandifonere futi ndati mate yako Mashiyamombe satanyoko. Don't tell me I am trying to destroy you. Before you called me and started bragging about Mutsvangwa, have you ever paused and think? You really know that Mutsvangwa is one person who has been pulling my name in the mud all the time, doing press conferences, saying all nonsense in my name, and even saying that Msaterera Nakerina no Gazana and a president Papa Facebook. He is an anti-Chiwenga, and me, I support Chiwenga. And then you come and start telling me about somebody who is denigrating me. And how you never thought about how I would feel about it. No, now you are benefiting, you are building a lodge, you are going to get something from Mutsvangwa, like you said, you are going to get a contract. Now Mutsvangwa is good. Are you not the same person who was saying good just on Mutsvangwa? Atirima ipo yo Chris comrade. Tokuti comrade futi kutokunyara. Ndatokutaurira so. Because you don't come to me, you tell me about kunetsa naMutsvangwa. I tried my best to help you as a person, but you wakutoya kwandiri ushoda kufaira. He Mutsvangwa this, he Mutsvangwa that. Apa futi mama Lena ndakupa futi mamusotomboita anything chichamkanya, and I never saw you even commenting or even sharing anything which I gave you. Tabaselo ngonyepa all the time. Why did you come to me and start bragging about how Mutsvangwa is good? Did you think about what Mutsvangwa has put me through? That evil stupid man who was even trying to endanger my life here. Who do you think Mutsvangwa is? Anoshamisira kwauri shipo. Inini Mutsvangwa anditombomuchi kana ndikatomona muroti ndomutema nechidhina kana ndinacho. Imbuka yemunhu. Ndorwadziwa kuti manhizi yakapinzwa nebasa vapi pavanhu 3000 vaitaura pane maZimbabweans mangani. Usataure nonsense iwe. Uri kuzvinzwa? Usataure nonsense. All the time tinonzwa mukuti kuita madhiri nevanhu vekutriple C ukuita sei. Tetakanyara wakuda kuzonditanga manje. You respect yourself. You should be apologizing. Unouya uchitaura neni nezvekwaMutsvangwa zvisina nebasa rese. And nezveMutsvangwa cho, there is Mutsvangwa today zvataura about Chiwenga. Ayo mapicture ako ina Mutsvangwa, and then wopota uchiuya kwati uchiti Mutsvangwa akadhakwa, wapedza kuti Mutsvangwa akadhakwa woenda unoita business naMutsvangwa. Itamushewewo shibwe. Mashiyamombe zvake zvekufunga kuti pinda pachairmanship yeHarare achandozvitira kwake kwanoti kumasvingo nekwaMutsvangwa kana kuti kwaED. Hakuna zvakadaro. Imbwa yemunhu muMashiyamombe uya. Ndinoti ndakapinza malaini epamaWhatsApp kubva kuno kuUK vachiti vari kuitira mukanya vasingatomboita anything. Ene zvavo akubudikira kuti munhu kana full time zimu rakashi rana idiot. Imbwa yemunhu Mashiyamombe. Satanyoko wake Shadrack Mashiyamombe. Mbwa satanyoko. Udze gomwe kuti achachekereswa naShadrack Mashiyamombe. Shadrack Mashiyamombe imhata uya achada mumamiswa uya. Mumamiswa kushandirwa cheko nemaoko. Jera utengesa vanhu kuti ivo vanzi ndo vari kurira vane mari. Ada mumamiswa uya Shadrack Mashiyamombe. Da kuchikorodzerwa makumbo nechimurume chotaura nonsense. Idiot.